Nigga style minister, Simba Rajesiga. Ayo nigga style siuna usida pura BM gaya. Ndiri kumuga makse, ndiri kutraya maplan. Badapana riri kubuda zviri mubreak, zvese zvingori ma10-10. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Zviri kubata kwese ende zvinhu zvakaomera munhu wese. Zviri kusvika kwese kunge DSTV zviri kubata kwese. Zvinhu zvamanipomera mhosva dzakaipa mimi muchimutaura. Muchiti yani ndokubirai, mota dzinokubatirai. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Ndiri kumhanya-mhanya kana kwese nini varundikanya. Vamwe varunditanya, mari dzandinadzo hanzi hadzishande. Varundita rombe, varunditi hanzi mfana une usimbe. Kana kwandada kuenda, hanzi iwe uchafenda-fenda. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Zviri kubata kwese ende zvinhu zvakaomera munhu wese. Zviri kusvika kwese kunge DSTV zviri kubata kwese. Zvinhu zvamanipomera mhosva dzakaipa mimi muchimutaura. Muchiti yani ndokubirai, mota dzinokubatirai. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Pandiri kutiwo ndataga, ndopa morning wabvangwapa. Padeni ndiri kubuda makse, manheru ndikudzoka ona 10. Mansifas Production.